Sports Record. Yes, reality eye. Well, yeah man, salibonani muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Bana patinowafa my latest. Patongwafa nyaya dzinenge dzichiitika pamunowana takunanzwa wezvinenge zvichiitika matiumana ose enyika pachivhitivhiti tisina maside effect, chivhitivhiti chiri health, chivhitivhiti chinosanitiza zvimwe zvivhitivhiti. Nyaya ndineyo panapa ndeyamukoma Levels namukoma Peter Moyo Dewa vari kuratidza kuti vanogona kungoputitsana mustudio imomomo vachitaura kuti aiwa maiyo Levels anozvanonditewo Levels achitaura kuti iwe Peter Moyo anozvanondite. Saka sati wanze nyaya yada ndingokukandika video kacho mobva makaona mobva makomenda kana muchinge maona kuti ndiani angangorowe zveshuwa uye zveboye zvisiyase kati mafanisi. Sasi before sanda kuratidza nyaya iyi kana pachinge pane mana business yake ne music yake anozvoda kumarketirwa paZim Reality ITV anotibata manamba dziri pascreen idzo ndidzo namba dzandobatika namba dzatinowanika idzodzo. Right, nyaya ndeipiko? Peter Ndrowe maoko giant uyu ndomumamisa mfana ndokutaura naMwari uyu ayo Levels ndokumamisa yo zvamwari chezvo baba Mwari pasi kwa rashari Levels auini kana auche kana draw yo draw nena ubati kana draw zviti inokadzosera kana force bakira chacho ndokuita reading moimba yo Raiwa ndokurova uyu mwandomamisa abado sina kurova ba unzwe sina kurova ba aiwa zvino sina kurova unzwe pezvekuti aenda mombe ndokumamisa ndokumamisa ene pasina kurumba pasina kuanza kutiza mwana patakabharira kana sepa babona do inovhagwa tenda mutitumu awina ndiye anovhona tobuda aunofa Levels tinataura variation sinodhura umu munofagwa domo unofira unozota sei aiwe unofira mpira unozota sei akutepa ndorosha chazere Right, mazvionera muri yeZimbabwe kuti hapanenge kusakurirana zveshuwa ende vari kubhejerana zveshuwa tichangona ngotsvaga mapromota toronga mechi then wopedzerana zvavo wopedza shungu uyatsoratidzana masimba kuti anorohwa ndiani angava achipwanywa apa ndiani pafight. Ndo nyaya yanga ndiinayo ndonyanga ndikuonesa ndikuudze kuti maya Peter Moyo naLevels havasi kuwirirana anenge kudhonzerana kaiitika mustudio zvekuti anogona ngosvika pakuti pakusaizana. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiripo pachivhitivhiti chiri health, chivhitivhiti chisina maside effect, chivhitivhiti chatinongwavha nyaya dzinenge dzichipisa, chatongwavha zvinenge zvichiitika. Don't forget to like, subscribe and share. Kana kutibata paFacebook munongosearcha kuti Zim Reality ITV, paInstagram munongosearcha kuti DJ Sparks Zimbabwe. Munosangana nepapo tichingwavha zvinenge zvichiitika. Thank you. Pink Art Graphics.